Tabira pamberi pedera mambo mtasa. Tabira pamberi pedera mambo mtasa. Ndio sasa ndichokwadi. Ndio tayari ndicho. Ndio ni boss. Ile ni boss. Kaka kabano. Marani basi rongo. Marani basi. Kamtoro chakamiri. Yairi kana pange kudari mpaposto. Wakapinda mukati memunda. Munda wenhaka. Munda wemhuri. Takambomuyambira achangopinda. Chapomupinda pa akazviti basi. Wakaramba achitobva atanga kuaka. Anoti wanzi ndakatengeserwa munhu. Anoti wanzi ndakatengeserwa munhu ndiJulius namai wake. Wakatengeserwa kondiwa rimwe. Kufa kwaita mai wacho manje. Ndipo akabva atora munda wacho wese. Waibikira Julius sadza nekumupa mari yedo. Julius wacho chibvunzo kuti uri kuzviitireiko? Waitobata demo ndokutema. Julius. Zvadarozvo. Wakati wanzi ininika mukaramba muchindinetsa pamusoro pemunda iwowo. Ndichazura. Zveshuwa wakamwa mapirizi. Wakamwa mapirizi. Wakatengesera iye mwana mukoma wangu. Ndiye wakamwa mapirizi akaenda kuhospitari. Tikatati kuti tirambe tichibvunzana nemunhu mbaimba ungazura. Takangoramba takatonyarara. Takaenda kwa uyu sabhuku wakati inini nyaya yemunda namufakosi handikwanisi. Handigoniba. Endai kwa mambo. Takati kuti tange taenda kwa mambo tataenda kwa Shazidi. Takaenda kwa Shemkana. Shemkana ndakauya pakumba uko akatarisa munda wacho. Nepanogara wana waJulius wacho. Wakati hazviiti kuti pagare mhuri mbiri. Hazvikwani. Wakauya akaona. Kubva vatidaidza kudare kumba kwake. Takaenda kudare. Tasvika kudare. Mambo wakati iwewe kuti ugare paya hazviiti. Iwewe sumuka hako. Wosumuka. Kuti pagare mhuri mbiri hazviiti. Wosumuka woenda ende kumba kwako hakusi kure. Kumba kwako padhuze. Ungangogona kuenda hako kumba kwako. Zvadarozvo. Iyeyo manje kwabva aenda kwamambo mutasa kwaLavu. Ndakazoona yasamanisi. Hanzi uri kudikanwa kwamambo. Tikaenda kwamambo. Kusvika kwamambo mambo akaitaura ipapo akaitonga-tongawo. Akanzi inini nyaya handichadi. Handikwanisi. Ende uyezve sekretari wacho wakati wanzi kuti nyaya iyi kuti muihwine munofanirwa kubvisa 250 kuti muhwine nyaya iyi. Vakati ndisekretari wacho angada wakataura nemwana wamukoma wangu. Iyo ndio ndukuramba. Yese. Hamuna kuzvingwa. Musataura kuti mwana wanhingi ndiye akazondiva. Ndoda imi taura zvenyu zvomakanzwa imi ndizvamakataura. Sikai kune zvenyu chete musataura zveuyo baba. Iye kana ari kuda iye ari kutaura anofanira kuya chimira apa achitaura nemuromo wake. Kuti ndakazwa zvakati, ndakaita zvakati. Taura iti.
ndipo takazizwa zina mambo endai kwaMtasa kukoti takaenda kukoti takakwira rwakawanda takuzoti the last day yacho hanzi mozaya kujudgment handizi judgment yacho asi handina kuona kuti yakamira sei pakwanzi dzokai kwamambo dzokai kwamambo mapepa achayo mapepa unde mapepa semukana I think ndio ndapiwa ndio wamwe chile alright it's okay sunga tore ngatire wote Kamera pamberi pedera mambo mtasa. ngamira pamberi pedera mambo mtasa Ndipo sasa ndizo chokwadi. ndichataura ndizvo chokwadi Ngepesa watu ni mwana. ndikanyika ndichibatwa nemusha Mwana mbatsiro. iyi nyaya yakatanga 2021 pakashaika Julius Nyagomo ashaika ndakatanga kuzwa mafoni calls akutotanga kusvika kubasa zvichizi landlord wako washaika then ndati gare takaona masamanisi auya akabva kwa Headman Mukanana taenda kwa Headman Mukanana nyaya yakaitwa wakatombouya kumba uku wachitarisa wachingobvunza tobva tadziguma taenda iko kwa Headman kwacho chaiko nyaya yachibva yapinda mukoti macho ichibva yataurwa nezvayo pachibva pabuda judgment yekuti inini ndofanira kudini kubva pendinogara apa zvadaro ini ndakaita ine appeal ndikaenda kwamambo Mutasa nyaya iri pakati pekuitwa pakabuda noise yakabuda vachiti mambo Mutasa muri kutonga makaita in favor of Mufakosi mambo achibva ati kana musisina chiwimbo neni ndakuitransfer nyaya iyi iende kwamagistrate kwaMutasa ndokuenda kwayakaita inini ndii ndakatoenda ndichitora tsamba yakabva uku chibva ndaenda kopinza nyaya iyoyo nyaya ichibva yapinda then the following day iwo wazwa kuti inini ndaenda ikoko wakaenda netsamba iya yakabva kwaMukanana ndaita ine appeal kwamambo iya vachibvaenda kuti tauya kopuwa eviction order iyo wakaenda koapply following day saka ndo mafambire akaenda kuita nyaya iyoyo kusvika ndakatombosvika pakutombosungwa ndikatombovhariwa kwe2 days kwaMutasa ngenyaya iyoyi then nyaya yaitwa ndo pakazobuda judgment chibva tazi tikwanise kuzouya kudare rimwe iwo kunga usungwa nyaya yachi because ivo vakatsvaga futi peace order vakadzaenda kuti kwazi ndakarima minda inini ndisina kurima zvoti gorima notorima saka because mapurisa they cannot just come ka wotosvika wotokuvharira ka case number yacho ichi and what was the issue why wakakusunga mhosva yako kusungwa yanga iri yechi because you cannot tell me kuti nyaya yemunda ka munhu anovharwa nenyaya yemunda ndozvakaitika hakuna zvakadaro what was the actual issue yanga iri yei chakati muvharire vakati warima iwo usikafanira kunga warima because pane peace order yekuti haufaniri kurima kusvika nyaya yaiswa which means kuti imi muri kuti nyaya yenyu yaenda kuna Mukanana pakaita peace order yakwamutasa yakwamutasa akaapply for peace order ndiani ndiwo wekwanyagomo vakaenda netsamba iya yakanga yarambwa kuzi haisi kuchashanda kwamambo Mutasa kuya no inzwaika peace order ka do you really understand kuti peace order inotaura nezvei peace order neminda zviri kulinga pati where are these two things linking these two things they do not link because peace order iri kutaurira kuti usaende kumba kwemunhu uyu usamutaurire zvakashata usamverbally abuse this person usadai but hainei nezvekutaura nenyaya yemunda I want to know the actual reason kuti reason chaiyo why munhu yakasungwa ndeipi can I have the court and record kana mapurisa akatoti pane evidence ndikati evidence hapana ndiri kuda court record I want to know kuti wakavharirwei ndozvandinoda ndoda mapapers ini kana chinhu chakatoitwa nemapurisa ndakutoda record kana chinhu chakatongoitwa nemapurisa ndakutoda record
ndozvandingori nazvo. Right. Saka ndova paine confusion yacho ka. This is where the confusion was. Because pakaitwa application for peace order 1. Ndobva paitwa application for interdict. And interdict inomira kuti mira zvarudini. And the reason why akasungwa is because akaenda kuita something chakachazi wete say amira. Ndo chakakusungisa icho. Ndo interdict. And but then at law there is a procedure that was not followed. Because kana headman akapa a decision. And kana decision yapiwa na headman, munhu yoye kana asina kufara akaenda to a higher court, which is the community court. What it means kuti the moment an appeal is lodged to community court, the decision given by a lower court is immediately suspended. Ndiri kuti nini atonga dare ndishe anditi asi munhu wobva ati handina kugutsikana nekutonga kwamaita dare andizvo ndakuendepi mberi. The moment anosvika kudare repamusoro ramambo achingonosvika kuti mapepa ake pfee handiti it means kuti decision yapiwa nani naishe haisisiri haichashandi. Ndo zvinotaura mutemo izvo haichashandi. Zvakuzoshanda futi mamirira dare ramambo raita sei ragara razopa futi a decision iri it's either mambo anoita uphold kuti decision yakapiwa nani naheadman inoramba yakadaro iri correct, kana kuti mambo anokwanisa kuidii futi anokwanisa kuichinjinura decision iyo kana yanga isina kumira zvakadii zvakanaka. So what it means panapa zvakashaishwa at law ndezvokuti decision iyi yakanga yapiwa nani naheadman. The moment nyaya payakaenda kwamambo mutasa, this decision was suspended, so it could not be used to apply for an interdict. The moment decision yakapiwa naheadman handizvo apa Mufakos pakangosvika kwamambo achiti ndiri kuapila against decision yakapiwa nani naishe handiti it means kuti iri pepa LC4 rakanga ranyorwa naishe rakanga risisashandi kuti riende kukoti kwamajority kunopiswa futi interdict. But Mufakos anepataura kuti wana ndinyagomo vakati mambo mutasa muri kutongera kusaidi kwa iye aibva asimuka nepepa kubva pamambo aisimuka nepepa kuenda kupi iye mambo anga anoonesa because judgment iyi yakanga iri kufevhani. Aiwa zvakaitika judgment iyi yaifavor Wananyagomo. According to this judgment yakapiwa naMukana iri kuti over a period of about 20 years give to Mufakos bought beer for seemingly mentally unstable late Julius Nyagomo in exchange for a piece of land in Nyagomo village. Julius Nyagomo's family is claiming back the piece of land because they have nowhere to grow their crops. Anyora izvi ndiani? Anyora these things hazvibvumirwi kunyora baizvo kuti munhu angari seemingly mentally unstable. You need papers to prove this. Munhu kana ari mentally unfit anoenda kwa psychiatrist. Psychiatrist oita wopa report, then the report is attached kutambai to prove kuti munhu was mentally unstable. Handizvo. So zvakanyorwa naSamukana napa hazviiti because there is no proof yekuti Julius was mentally unstable. Because the Julius we are talking about
is dead and achakwanisi kuzianzira chi izvi handizvo. Saka ndopandikuta kuti yabva apa handiti yabva yaenda ku next stage yekuti yasvika kwamambo, case iri in progress, mambo obva ati no handichakwanisi kuihandla because of zvazviri kuitika papi ipapa. Mambo ndobva azviri kesa kuzvibudisa munyaya, ndobva ati aiwa vachibva ipanapa chiendesai kupi, ngaichiende kwaMajistrate. Ndokusvika kwakazoita nyaya ikwani kwaMajistrate because mambo angazvibvisa asi zvinoitika manje it's law. Majistrate namambo wari pamwe chete pamutemo handiti, asi malevels nemachoice of courts, the courts they lead akasiyana. Majistrate ari kuleadha civil necriminal court, mambo ari kuleadha customary court. Saka zvaunoita if you recase yourself, you don't recase yourself uchienda kwe different courts of law, unoendesa kuno umwe mambo ane masimba akafanana neani neako. Atitesa ndo pakaita nyaya ndo paisina kumira zvakadii zvakanaka. Saka yachisvika kwaMajistrate, Majistrate aita go through nyaya yekufamba yakaita neprocedure that should be followed, ndipo akazoti nyaya ingaidzoke kupi kuno. Why? Because procedure was not followed. Handizvo. Asi apa ipapo pajudgment ipapo there is an issue that he dealt with panyaya iyoyo. After anzwa nyaya ari kuti 1 eviction claim in respect of first defendant be hereby dismissed, meaning you cannot remove Gift Mfakosi from that index. That's the item number 1 per judgment. Number 2, matter referred to the local court for adjudication. Zviri kuti nyaya yadzoswa futi kuno kuti tione kuti what's the best way to solve this issue, because according kumapapers arapa nezvakaonekwa naMajistrate, Majistrate akutaura kuti nyaya iyi nezvari kutaurwa hazvisi kuenderana, because nyaya iyi, why, maybe I can read for the purpose yemunhu wese kuti anzwisise kuti zviri kutaurwa naMajistrate apa ati chii handizvo. Because Majistrate akateka into consideration issue yekuti this case, 1, time taken more than 20 years, munhu ari kugara panzvimbo. 2, munhu akaita izvi is no longer alive, the person is dead. 3, there's an issue yekuti who actually owns this land, because according to Sidin, land iyi ndeyemhuri, haisi yani ya Julius. Asi according to submissions, munhu akapa Julius, akapa Mfakosi nzvimbo iyi ndi Julius namai wake. Julius namai wake wapa Mfakosi nzvimbo iyi wanga wari kubesa on what if the land was not theirs? Anakati chini chese kuti ndo zvekutaura naMajistrate kuti mezi ndiri kuona ichi neichi neichi neichi, zvinhu izvi hazvisi kuita sei, hazvisi kulinga kuti ndibude nechokwadi chekuti zvakamira sei, because 20 years it's a long time. Munhu akagara pai, and we cannot wait for munhu kuti esi munhu angataura kenyaya ichi yekuti vaibva ati ndira kumwa mushonga, ndira kudii, but tine critical issue yakaita seika. This issue was supposed to be solved Julius Arichi. Because right now angatipa chimwe chekutaura ndena mai wakafa, Julius wakadi wakafa, the only claimant aripo ndiani? Deceded. Ndiye ari kutaura kuti land yanga iri yani, yanga iri mhuri, yanga iri yababa wani wake.
But then the other question comes, how true is that? Chokwadi chiripo ndechipi because there's no one to contest you. Because you are the only surviving mwana wani Wanyagomo. Mukona zvikuedza kuti tivhure nyaya kuti nyaya ite sei ivhure. Then I have got this other person araba who is no matter Maiziwe. That who is no matter Maiziwe. It's right, guys. Ngatitaure chokwadi. Muruza ruto. Ngatitaure chokwadi kuti nyaya iite chi ivhurike, ijeke, ikwanisa kubatsirika. Because tikataura nyaya inometa Maiziwe handiti ari kupi nhasi? Uripi nhasi? Because nyaya iyi kai, according to this judgment, nyaya iyi yakarifeiwa back, yagift Mufakos na nometa Maiziwe. Then why is it that today I have got to give to Mufakos Maiziwe ari kupi? Why minus my nometa Maiziwe? According to this paper judgment is to Sydney Nyagomo versus Mufakos and Maiziwe. Where is Maiziwe? Uripi Maiziwe? Uripi. Ndati Maiziwe ndiani uyu? Pamusoro ichangapi? Yes. Pamusoro idari. Tinoimba mapepers acho ari kutsvagwa zvawo anometa Maiziwe asindikisa mazwi semhinduro semubvunzo waitwa nedare. Pakati penhau yemunda iyi vakatengeserwa munda naJulius Nyagomo vaive vanhu vairi. Nometa ndinonzi Blessing Sarimana. Nometa Maiziwe. Sorry, no that. Blessing Sarimana. What is your interest in this case? Ndiri muzukuru waJulius. But then why does she appear here? If the matter is referred back to me, you make an agreement behind the scenes. She was here to say Ashmira Pokashta Target agreement. Because according to these papers, she was supposed to be here. What our Rakamira Butagate enter into agreement? But tema questions. We have got questions Vunza Maiziwe. Could Magazuska Bukuta enter into agreement? What happened? Magawira Nachi. Based on what? No, that according to this paper, case yakarifewa muri watatu. Anditi, whatever decision you make kuseri, which does not involve this court, anditika, haiti because this court has not made a decision as yet. But me matone decision kuseri. I was supposed to know that decision. Mauya pano kuti tisatauya pano, we were referred back to this court anditi kana Major Street. But before tisatauya pano, takazoita agreement neuyu yekuti. Andito ndizo ndikutaura chete kuti because according to this paper here reference back to this court, pane 3 names. Panyaya nometa Maiziwe ngambonero. Nometa Nometa Maiziwe akauya kumba kwangu ari makuseni.
But panyaya yeminda inini hangu pache zvangu ndakuzvibudisa handisipo, but munhu aindipa pressure kuti ndirambe ndichiuya ndiani ndimufakosi. Pamusoro pezvo uyo akati ndokumbira kuti tiende kwadhisi tiende kunotaura nyaya yekuti ndidi nangu ndibude mukati meripodzi, handisi kuda kupinda mumazviri because maitondipa pressure ndiuye ndiani uya tichifambidzana, ende handisi kuti atoziva ndadini ndabuda munyaya yemazviri. Obva auya bataenda kwadhisi. Then mufakosi, panyaya yemufakosi yeminda ka pamwe pacho togona kunge tiri kunyatsa kuona majekerezi zvakaita. Mufakosi akatengeserwa munda kapisi kekuti agare. Then imwe minda iyi yese yatotora kuti ndiyaa yangu ka 2018 mbuya mai Ana Rupapa wakarima mundewo, 2016 mbuya Chizanga wakarima, mbuya Magombe wakarima paukama hwedu. Then 2017 mama wakarima nyimo mundewo. Asi iye akaenda kuno 2020 ndo pakaenda kunorima mundewo because papasina mhangadini arima akakumbura ndokumbura ndirima. Munda wake chacho waakatengeserwa i1 waibhadhara tumari toenda kunomutengera doro achimutengera chii wauya adhako uyaimwa doro iye aimwa doro. The beer part I don't hear about. The beer part and Asi panyaya yeminda kamunda wake I want the correct and the record the ownership of this land. So that this issue inosolvwa zvakadii zvakanaka handiti tikaita zvokudai so tidai it means mautanga kunzwa ana Chizanga mautanga kunzwa ana Anzani wanani wese wanga rurima minda wanga wari kurima under whose authority we need to know now anga ri kwapota wari mendiani chandikuda I don't want the plural tisu the only surviving person a direct beneficiary Mindai according to what you are saying is Sidi. So the only person who's supposed to be talking is Sidi. I don't want Wananya Gomo to fight for what is not yours because Kanauru Baba Julius Baba Sydney. The only surviving beneficiary Mindai on this Sydney. One way say Amuna change. Get me right, Baba. No. Makore anabasa. Izwa mutesa zvinhu zvokuta kuungana pakapa. You are not supposed to mukute wewe. Imunofana kuzoya maguru yeminda Sydney. Not Mindai Julius. I say you. Mdara. Don't put in a corner. Kuita zvinhu zviri wrong. You are claiming this because muri ndezva baba wenyu. Handizve wazukuru. Muri kuzwa ndotaura. Wana wenyu vachazorwira zvani? Zvenyu. Muri kuzwa? Mukatodzimana maisa nyaya yekuti ngezvananya Gomo. It means kuti you are releasing ownership of that land. Kumhuri dzese yaNisha, yaSimon, yaTobias, yaSylvester. Is why ndikutaura. So kana yadaro vanhu wese iwawa wachauda kuyako nevazukuru vane vana vavo wakuti ngepedu pese. This thing is going to be create a problem because hachina munhu kuchiopena kwachiri mwari kuchita kuti hachina munhu any Nyagomo can claim it. Nyangwa ari bhuruwa yato ngepedu pese ngepangu akauya nhasi achinoda kuwaka anotowaka murambidzi because ndii muri kurelease ownership to everyone when it's not supposed to be meant for everyone because pakapa baba wenyu mimi estate yakadeclarewa atiti estate yadeclarewa yakazi who are the beneficiaries wana wacho zvino wese muri kutaura muri wana wacho here. Sydney is the only survivor wewana wani waJulius. Saka ndiani anoita zvaanoda nelendi iyoyo because ndeani ndeyake noti vamwe mese mauda kupindira nyaya isiri yenyu. Munozwa zvonezvota ndoda kubatsira chete kuti mangwana chinhu chisakupei chii chichakupei headache chinichi. Mukana makachiisa umbrella name kuti ndechasekuru misha yese muri kuona iyi yanga ina nasekuru asi zvawakasiya zvese zvaane wanhu. Mwana muzandwa dai muri nditaura kuti Sydney anotaura kuti right paminda iyi yababa wangu yakasara 1 2 3 handiti excluding wakapiwa ani Mufakosi handizvo ndakuti munda uyo muri yaSilver ngewenyu, umwe wacho muri yaNisha ngewenyu, umwe wacho muri yaSimon ngewani ngewenyu.
aita on atopa chi zvichaitika kwaSylvester kwaNisha kwani hasina basa nechi nazo iye wasara nezvani nezvake noti kuti murambe makazviopena zvomuri kuita izvi sanyagomo kuzviopena kwamuri kuramba makaitwa kuti nevazukuru chaivo wana Dorina wakutogarawo apa kutoti titore mawitness. Witness to what? Musazvicreatere chi problem nenyaya yekuti muri kufunga kuti ndikawaincclude vanondisapota munyaya yangu. Pedzai nyaya yani yenyu mega yokunakirai. Chirudiwa apa is just proof yekuti who is the actual owner weminda. Zvatopera imi mopa decision. Izvo muta zvese zvokusera muti mukatomuka zodai madai umwe waenda akadai umwe waenda akadai. Hakuna muruto create wa problem bambo. Kana musikazvioni. Munozwa muri create wa bambo dambudziko kana musiri kuriona. Ini kuziva kwandoita mutemo unotaura kuti estate yemufi mabeneficiary wana wacho chete apata uzwa na baba mukuru kana baba unini hawakwani. Saka imimi kana minda yakanga isina kupiwa munhu pakafa baba wenyu minda ngeyani ngeyenyu pedza ichi nyaya yenyu andizvo. Don't involve everyone kusolva nyaya yenyu naMufakosi. Munuzwa point ndikuzotaura ndizano zasai ndikuti ndiyo yatakuita ndiyo adjudication yatakuita kuti takubatsira kuti right chamaufana uchiti miche take into consideration ndekuti court yato decide kuti you cannot evict any Mufakosi. And the decision is there. That's number one eviction claim in respect of first defendant be hereby dismissed. And it means the visa Mufakosi is out of the picture. Chasara kwakuita sei kwakuda kuti muchitaurirane mugare pasi anditi Mufakosi wanga uri kuguma apa handizvo tatukufunga tizoona kane mamiri akaita zvinhu handiti dai wachita let go iri digai tito zvatinoita nazvo iwe chitamba uri papi handiti the next thing ndozvamunoita futi kunani kuna maiziwei because maiziwei musafungoti kuti torai kwakuti kuti achitorai ndakuenda hangu kuti zvakanaka ba muri kuzvidaidzira mhepo manyagomo if you are not careful. Muri kuzvidaidzira mhepo yekuti muri kosumudza mhepo yezvinhu zvamusina kuita asi zvamuda kutonga munoziva steering imi musingazvidi musingazvizivi. Itai iyi yatikutaura yatikuita ndeyekuti sit down nezvakaitwa izvo handitika svikai pekuti munowirirana nevanhu ava ndoti kubva matosvika pekuti vanhu ava chibva watobva but vanhu ava kava they were able to live in Julius for more than 20 years. Even if Julius I don't know to hear from that. Julius is your son. Yes. Yes. Julius. Icho kwaditi akamuti mupengo ngotovira kukumura hembe woita wetodzima mota akasina. Mimi vamusvita weti here mukatona. Asi chatiri kuchemawo inhaka yevana wacho waJulius avatona pekudini une vana vatatu awa. Saka sinzi matongere mwaita kuti tigare pasina Mufakosi. Iye wacho ngachinzwisisewo kuti pakagara pane vanhu vepo. Unofanira mataurira maita pano shumba tobvira utenda. Ndosandi kutaura. Izvai arikamuza ndataura. Ndati chipa. Ndati itai chinhu 1. Musati uyu achitaura icho uyu achiita icho achiita icho. Chinhu chenyu hakuna kwachinodii kwachinodii. Handiti. Wanhu wamuda kuti wabenefit apa ndiani? Wana waJulius. Handizvo. Saka nyaya yapo yakuti garai pasi nani? naMufakosi. Handizvo. Zotoitwa zviri proper mapepa oitwa moitwa zvamuda kuita zodini zofamba handizvo. Imimi don't use force kuna Mufakosi. Why? Because naMufakosi ka munhu akaisa Mufakosi handimwi muruzwa akaisa Mufakosi handimi muruzwa. Mufakosi akaiswa nemunhu asiri chi imimi akanga aine authority yekuisa Mufakosi papi ipapo. Saka amukwanisi anokamukona ende mutotaura mega kuti waiya mari yaMufakosi wani izvi saka muda kuti aiwa izwai ndinoda kuti kubatsirei handiti inini I know this history. Munoziva ndinotaura I know this history
I know this history. Ndoiziva history. Wananyagomo kwese kwamaigara kubva kwese kuti kwanyagomo. I know. Kuti vana Mutenda panapa panana nina paigara Mutenda. Pazasi pacho paigara Tobias. Tobias achizobva pachuya. Pazasi pacho pamuseri pana Mukwamba. Paigara baba Julius Simon. Akazobva Simon akaenda. Munozwa I don't want to delve into this because I know this history. So I don't want anyone to lie to me. I know this history. So I'm trying to give you a way iri clear, iri simpler. Not kuti ndishandise zvandoziva. Muruzwa ndoda ndikubatsirei kuti musaite kuti ndishandise zvandoziva about that history. I know this history. So don't try to lie to me. One way so not only history about they are very young to me, maybe 15 years or younger than me. I know this history about. I know that. So you cannot lie to me. You can, yes, you cannot lie. Saka we are in Imenzira. Not you down the Nyepera of the Minda Julius, you mean the Nigi, Julius Sekuru as the Sekuru. I know Sekuru Kwaka Fira Nikwari, I know. Those are conducted of Sandi Nyeper. I know Sekuru, Baba Wawa Sydney, I know where he is. In the Pano Gara do Pasio. Pai Gara do Pasio. So you cannot lie to me. You are not talking to someone another Beringwe. You are talking to someone who was born and bred here, who knows the history of this place. So don't come back here and try to lie to me. I was here when everything happened. So you cannot lie to me. Not to don't hear. Yes. You know, history. I know. You know, it's you and I talk about Nigai. You know, it's you as you say. And even Pamaka and I papa put a garapanic tip up road going to Indian. I know. I've got that history. Where so not to put on Vapo Jena Papi or Gada on what we go to the Katwa say 1956 in 59, Pagawaka, you know, the Zanen Road. I know Takasaka meaning there, I know that. So don't try to lie to me. Go back and sit down in Murumo. Taurena is Kanaka, don't use force. Don't be any force. Because Kuzawan do it, I got that record. Didn't man on his bait in him. Nesbet in was near Sabu, dear Babong. When this transaction was done, I get a transaction in Babong. And I get a transaction in Dimaiwa Dorin. Those I can do this, you must watch them settle to Vatata in Abbas. We know because my father was involved. I know what happened. So, no, so much as we say, you must watch. Musasvike kwa muda kuti ngatite zviri paground togadzisa zviri paground zviri amicable zvinosiya uyo ari kufara zvichisiya uyo achiita sei achifara pano kuti murambe muchiita sei muchirwa nekunyeperana muchinyeperana. No, don't lie to each other. Lie zinyeperana imega, don't lie to me. Inini ndino researcher. I do my research in Sandai Bana. Those are not research ndakaita. I know zvamusingatozivi ndozviziva inini. I know ndokutaurira pana history yenyu mimi yamusikazivi. I can tell you. Don't come to here muchinyeperana. Andidi. Yes, saka shite izvo ndokutaurira kuti dzokai pasi. Stop going vanhu vakangwara. Dzokai. Madzoka pasi. Ende mutaure nemurume zvakanaka. Anditi. Muwirirana zvamawirirana. If you want our help, anouya sabhuku. Mugara pasi. Then moita way forward. Muona kuti mukusvika pasi. Asi chandikutaura ndechekuti baba, don't involve a lot of people. Kuzvinhu zvinokonzerna chii imimi. Itai zvinhu izvozvo muchibatsirana munhu. Then wana muwadaidza wana ndafunga kana zvanokupai mazano. Anditi. Moenda nawo kumberi muona kana zvaoma mumboti mbomirai ndodzoka ndodai kusvika zvinhu zvaita sei ndokugarisana kwatiri kuita ndokugarisana kwatofanirwa kuita handizoeresanya gomo ndizvo zvakaitika ngezvekuti apo takabva kwasha it's okay, all right, it's okay. Saka ndizvo handiti Fakos, I think was why the way yataturanya handizvo right, and you hear that they are concerned.
handizvo. Asi ndichikumbirawo mambo anese wakaungana pano. Yes. Ndichikumbira kuti kana uchizonga wakuchiuya wakotaura neni, ndinokumbira kuti usingapomoti. Ndoda kuti unotaurawo neni zvakanaka. Zvandakaona mumashure umu zvakawanda. Wachida vanhu vanotaurika nawo zviri. Asi kuri togona kutaurirana. Atika muzwa zvutaura. Pane gadheni riripo riri mukati memunda. Riri mukati memunda. Izwai bambo. Bambo. Tati bambo. Imimi uyu ari kupa request yekuti wamwe wanondivhurungudza. Ndandoti kuti baba imimi neni yaiti sei? Titaurirane sabhuku aripo. Ndeni mototi zvamataura mawirirana ipapo mumaita zvamataura. Zvatopera ndozvaari kutaura. Uyu haana uyu ati I have no objection to anything. Asi kana makuyiwa kwandiri ekona mumaita kunga muri kuchiita chi. Ndinoziva wananyamupembe anokwanisa kutuka nezviri mubhuruku wada kutuka zvawafuna. Asi at the end of the day vanongwada kubatsirwa futi. Ndipo pagozooma. Izvo zvinoita upenyu. But anyway, I think this one is solved. Just go back, sit down nemukomana tauranai toda zvizwa zvinhu zvekuita sei zvekuti vanhu tigarisane zvakadii zvakanaka. Asi maiwari chete ndekuti think about the time he has stayed ipapo. Imi mo think about wana umwinawo. Uyu achifungawo nezvevana, imi muchifungawo netime yakadii yakatora aripo. Aita just itai zvinhu zvokuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka. Handizvo? Right, I think. Nande, next.